Kuti Abhurahama, Isaka naJakopo zvinomborevei munyika yevanhu vatema? Abhurahama akanzi ndibaba wemarudzi ose. Abhurahama mukumbiri. Abhurahama mukomboreri. Abhurahama mupi. Abhurahama ndiye akateura muteuro wePotirivha kana kuti muteuro werushanga. Isaka chibayiro. Isaka kuzvininipisa. Isaka izambara. Isaka ndiEmanuero kana kuti Jesu Mambo. Jakopo idare. Nzira yemanamatiro. Jakopo mutauro. Muchinjiko une denderedzwa. Kunge kuri kubviswa kwezvenyama dzevanhu pachiiswa zvengirozi. Eskiti guva remabasa. Paibviswa mabasa akaiswa nenyama dzevanhu vapererwa nemudzimu unoera. Varamba Gabriel vatanga kufananidza kuti muratidzwi akaona nyenyedzi pamunhu, munhu iyeye ainzi aise nyenyedzi pagemenzi. Zvainzi machira matsvuku haachatenderwi kuvaka muteuro. Jakopo idare. Jakopo inzira yemanamatiro. Jakopo mutauro. Abhurahama, Isaka naJakopo vari kubara rudzi. Israeri, Israeri ngaribarwe. Israeri vanhu vane ukama naMwari. Takanzi tiri maIsraeri. Takapiwa munembo waJohani nerupawo. Magariro, tsika neunhu tifanane naAbhurahama. Kana tafanana naAbhurahama, tichanamata rushanga. Kana tanamata rushanga rwaAbhurahama, tichasangana naEmanuero. Manuero ndiIsaka. Jakobo kutaura kwenzira, nzira yemanamatiro. Saka vanhu vanotanga vataurirwa nhau netsvimbomutauro vozopinda murushanga. Vadzidza nzira yemanamatiro kubva kuna Jakobo vagere pazamba raIsaka. Tiri kutaura Abrahama, Isaka naJakobo. Zvino vapostori chiuyai kumasowe muzuva rechishanu murinamate rakaperera musangane naIsaka pazambara mutaurirwe naJakobo munamate rushanga rwaAbrahama. Abrahama, Isaka naJakobo vari kubara rudzi Israeri Israeri ngaibarwe. Mupostori akanzi haadye zvese zvese. Mupostori akanzi anopfeka zvichena. Chiro ari kumba kwake, chiro ari munzira achifamba, ngaange akapfeka zvichena. Vana venyu ngavanamate. Namataiwo zuva rechishanu. Makamira ndaza yakauya nevakatumwa, Abhurahama, Isaka naJakobho. Abhurahama naIsaka naYakobe mambo, Abhurahama naIsaka naYakobe mambo, Abhurahama naIsaka naYakobe mambo.